Morning, guys. Good morning. Good morning, guys. How are you guys? Mamuka say, guys, how are you guys? Good morning, good morning, good morning. How are you guys? How are you guys? How are you guys? Mamuka say, so Bambota. Tea with some flask. Tea with some flask. Mamuka say, Africa, how is it? Mune say, guys, how are you? Africa, but Kuri say, guys, Kuri say, guys. I hope you are good. That's when you are coming good. But let me say for you. Let me say for you. Tia so ngiri. Tuonani. Ndati wedo yamundi basiro kati mbotenda ndikiri. Timbotenda. Azinenge nakumira isimeli. All right. Ndine kudata call good news. Guess who today? What they say? Good news say. Good news day, guys. What they say? Good news day, guys. Good news day, guys. Guess I can't on good news day. Hands Murenya Ramurod. Hawa. No ways. Hands don't say equals a simile. You look at Mama Kim and look at guess I. You mean more that you put at they say. Guess I. Guess I. Guess I told. Hands the visa that to me. That to me, Band Tombota would in an Australia egg. So to me, Band Tombota would an Australia egg. Pamaning Casanga Uti Varivasive. And was out to UK in Never. In Nevano, a single Idivanos, one single Tombodicana. Sakashino nates, guys. Pamani Amazaki over Riva Capinda Kunokutar. And Mona. In Amazaki Pamaro, even in Capinda Monodara, and Ingebachi. Hands tinoone Victor. Vanenge vakauya vasingadi kutara. Hanzi mawana imba. Kana. Mawana loto Shakira nakele. Vana vakuya. Muri kuita kunyatsofamba visa for your family. Muri kufamba nebora. Kids are coming over. Munhu wese kose mama mangomhanyira kuti mave nemota. Guys, ndoingazi surprise ko here nyaya yemota yaomana kumota here yaomana. Mapromoter mabasa maiwekani. As a promoter of a basa. Midway, my motor, my promoter of a basa. Midway, kids are coming. License the Grandina. Oh, yeah, kind of, yeah. They could defeat like such a way, you know, going to anytime you speak. Such a way, no. I said, here we. So that's to share, but you don't just say, but something what I am going to drive one, you know, but license. But the license, yeah, never to me. Moto yangu iliko pasoko. As a license. Right. Matadza here. Good news kuti makatira kutira Bechilude kuyako achindisiya ndega kuno. Tula Bechilude agara asiri mu Africa manje. Tula Bechilude yazo tasi ku Africa. Tula Bechilude agara asiri ku Africa.
tuna agara tiri kuafrica bamnini vakuuya mambozama alright regai ndichikuudzai regai ndite call yacho the lady akawana switch that lady akana hai iyo takatoitaura wani iyo takatoitaura guys takaoma mirai toda kuita surprise call handitika kwai makatanga kuna saving name kana inzwai guys toda kuita surprise call kune munhu handitika munhu ushu pane something chakaitika unaona so dzimwe nyaya dzinochiudza kuti thank you my sensitive pane dzimwe nyaya dzinochiudza kuti ndichitsita kuseri paya hanimaona kuseri koko tichiita hondo tikana chididi tikuseri uko hanimaona so we were just trying we didn't know ikaitwa phone munhu wechirume mese mamuchibhegesa makonewa Let's see the message. There's a message here, one tick. Anzo mrumo madumbe yuwi neme maponga kwendo kona vaibanya dze mrumo madumbe yuwi me maponga yuwi ndinokwana vaini vanya dze mrumo madumbe asi me maponga anzi dibamnini akani tudate tuvatodaira phone right ndokumbira kuisa number apa vanhu vari kuSA mundifonererawo number idzi muti anzi please batai phone handitika ndokumbirawo mirai ndipe munhu ari ku ndipe munhu ari kuAfrica number idzi screenshot uze yatoita one tick ndoda kuti titotora nhikirikeri mine ndipe munhu ari kuAfrica ndi avafonere direct call nandikwanise kuti vafonere direct call aisi yako denga iri yakuwadaira aiwa tirari pano nditoenda kubasa atirari pano tobuda manje Wayne uya kuWhatsApp uya ndikupe WhatsApp uya kuWayne WhatsApp ndikupe namba idzi kufoni uya sikubata foni uya kuWhatsApp Wayne tarisa WhatsApp yako ndakutokusendera right now ngoti mukuti takanzi nasimeni vari kufona bata iphone ndakusendera namba Wayne ndakusendera namba iti ngoti anzi bata iphone namba zandakupa idzi ngoti anzi bata iphone yenyu kuWhatsApp wadavire futi WhatsApp havasi kuti anzi nomsa no Hi Nairu, how are you? 9 ndusha kuti ingwe ku Africa 9 kuyakarara nguva dzei kuno kudziri kuma 7 musha kuti mna inguva iko usabati kune ku surprise Annabelle ngoti dai iPhone baba nanto sister rawo baba ya uyaona message rika ya fonere uyakuvafonera mira ya phone 844 tonight right mira ya phone uyafura message rika ya fonere tu asina ndi fonere jakufonera vimbai
ende muri kuita kugesa hanzi wechijanduka ari sei kuhanzvadzi yangu wechijanduka wezhirawo kumusha kwangu vidiwe ndanengo yesiyezontuli 843 kuafrica video I miss Africa vasikana kungoudzwa kungotaura hangu kudai ndiri kungotaura guys kungotaura hangu but I miss Africa zvokutodaro vidiwe zvokutodaro haina Africa mugona ndiona soonest handotokutaurirai manje mugona ngona mukaona muri kuti kuzibeli muripi ndichitotendera zvangu mumastreets eRustenburg mukatoshamisika hanzi mumakotera nembanudza kuti vana vangu vari sei kili nashakira kwewewo makotera nase usingacheki vana vako kuti vari sei cheka vana vako ikoko kuti muri sei vari right zvavo vari kuZimbabwe vaya vari kuZimbabwe vana Shakira naKelly vari right vauya baba vaya manje yazita dabutiki yaita dabutiki foni message ya hanzi musauye titorite ikoko omfifa dzikamai hanzi will be online now right. Thank you Wayne, thank you our phonera, thank you Wayne. Let's call him now. Amesi. Hello. Muri sei hanzvadzi? Mushe muri sei? Ndauya nebad news hanzvadzi. Totaura kutotaura rafu kutoti itai yamunoda itai yamada. Ndiani ari kudaroka? Iye kanga ngamboti andidzosera mari yenyu. Azita yamunoda? Inga zvakaoma. Shamodi. Ndingaite sei sister, hapana zvandingaite, mungavadini? Handingaza ndogona kumuita kaizvi. Musawe zvenyu hanzvadzi, musanzwe hanzvadzi, mari yaiswa makaoni mangu. Taurai choko, maita basa hanzvadzi. Ndakuona kuti. Hanzvadzi ndaita sei kona hanzvadzi? Ndaona kuti imari yakawanda kapa Africa apa. Kundingaite sei nayo hanzvadzi, ndangoti hameno zvokuita hanzvadzi, hapana zvandingaite. Asi chichakamboyatsoitika kuti muzobudisa mari. Yazotaura hanzvadzi kuti moita sei, imbomirai ndozokubatai mangwana. Aizve, mamuro hamusi kuzvibhilivha, aiwa yatouya mari. Aiwa, ndazvinzwa vanzvadzi maita basa vanzvadzi makapenga. Saka muzondiudza kuti matoisa kuti but inini chimwe yazondisana hanzvadzi zvakafamba sei, chii chakaitika, makaintroducwa nanuko? Hanzvadzi munoziva kuti pane maiguru vangu vari kuislands vakatonditi bamunini pane munhu andiudza kuti anzi munhu anoita maCOS but chimbomuvhetai handobva ndatomubvunza paya zvakanaka ndobva atonditi inini ndinoita ndakaitira vanhu vakawanda kudii ndikati saka ini zvinonetsa zvokuti chi handikuzivei ndoita sei svika ndinotumirai mapepa ndobva atumira mapepa madam ndobva watumira mapepa kuna Craig ndobva ati no pane munhu uri kubasa afonerayi vachibva vafonerwa nomumwe munhu zvikanzi entitled for an interview musi wakati but we've got our member who is coming to South Africa who might interview you on ground apa vanga vatoseta kuti Craig anenge ari kuno muSouth Africa. Saka vakaitwa kuSouth Africa iko interview munhu akatouya kuzoita interview kuSouth Africa. Zvakaoma ndobva zvadii ndobva auya paya zvikanzi no saka iye hatimaona ndatopedza kuvaita interview ngavachitobhadhara mari kwandisi ndobva tati werewere avanzvadzi keti maUS dollar ndobva tamuti maUS dollar ndobva aro apa ndobva azoti mabhalansi yanamuisa maakaunti paeaster yelast year paeaster yelast year zvikanzi COS rabuda but hatichi kutumira COS ndisina kuisa bhalansi last year Easter namachi munamachi ndikamhanya kuchiva ndakanda zvikanzi kana musina kutoisa mari iyoyo nhasi ndikutengesa COS iroro tokudzorerai mari yedu vanhu maya pandatsvaga mari yemba ndavapa mari iyaiya ndonzi COS ireya tinotumira nemandi zvikanzi mandi ndaenda kuKenya handipo ndazodii akuchinjwa mastatements aya ofisi yazoita mistake COS renyu rapuwa mumwe munhu saka
regai titovaitira panext batch saka kana wanzi next batch kavanza dzinongoti munhu ndapaya panopamba ari right ukataura tumirira next ende zvindi zvavo kuinda kumba kudzimba dzevanhu mai mwana kuinda kudzimba dzevanhu zvindi zvacho vane zvivindi vanzvadzi zvekuenda mudzimba dzevanhu asi vanzvadzi vanzvadzi makama handizoti ndoti inda ndatongoluzawo panzvadzi kuti hameno ndaingoti hameno pazvinenge zvazodii ndikatombo kana pandikataura pagrupu yandaito kana chokwadi kungawana munhu anondityorera makumbo munhuga ndingamutende chaizvo mototi ndamai vakakurifeya kwandiri munoziva kuti mai vai vanga vakatorerwa mari vakakurifeya kwandiri yatakarikavha vakakuudza hanzi 6,500 yes 6.5 yatakarikavha yandakarikavha kuseri tichingonetsana kusvika ndazouya 6.5 vakatonditi hakuna umwe hanzvadzi ndikati handitsvagi vanhu vachauya vega pamakazouya paipa ndikati aregaiti tachikweshana but anyway ndafara ngoti mari ndozati ndakabva kuafrica manje I know how it is kuafrica kutsvaga mari usingaiwani saka tinototenda kana yauya kudai at least makuita mamaplans mamusingatotarisiri mari iyoyo yabva yauyawo mototawo zvimwe zvinhu mari yakawanda saka mondidiriwo mondisendera pokuti ndozokwisira ikupi mari yenyu saka ndoita sevanhu ndosenda zvokusenda nemukuru here kana kuti chii chamunongoda inini kuti ndisende munogona kuisa mukuru iyoyo ndogona kuisa nemukuru is still okay because indofunga ikoko hakunetseri vanzvadzi kusenda kuno South Africa aiwa hakunetsa hainetsi ndakambotraya kusenderwa nemunini wangu akada kumbondipa ka100 ndikakapedza ndatozoti kadzorere ikoko asenda nepaisa amene zavanoti napaisa aregai ndimbofunga hanzvadzi ndokuudzai mangwana alright imbofungai mozondiudza masho mozondiudza masho alright hanzvadzi nemuroora wenyu vanzvadzi maita basa penzi alright moswera zvakanaka zvino naisista poitwa seiko hamuna here zvimwe zvamunoziva zviri genuine nehanzvadzi zvavana ndovataida kuitira munhu wese zvine zvangoitira vana isita chembera tichadei tangoitira iva vadikava but chiripo chekuti right now pamacos chokwadi chiripo choti pave trick munhu anokudza kuti ndinaro unogona kupiwa riri refeki ende ukangokubvira wangoita mistake kunza refeki iro unotopiwa 10 years ban saka macos pari trick ko kana yemabhucha hakuna handizivi hangu zvemabhucha handisati ndambosangana nazvo ndakazviona last year zvemabhucha zvevhisi handizi ndikangozvionawo nichangokurangarirayo kana makaita haindanda kutongoitirayo vakare vana inini zvadzidamira moyo nazvo obviously vanhu vese vanenge vangoita kungoti ungoitirako vana moti wakura wachembera wakadla life yako wakanaka wakadla vakrismas yako wakaona zvakawanda unenge uchadei wakungofungira nezviri kungoitika unongofungira vadikava kuti isusu tiri kuafrica tizokwanisa hedu kubhadhara mari dzemauniversity kuti mwana uye kuno we can't afford saka unenge waguma mumasacrifice atoita kungoitawo for vana ivaya but zvapakaipa hanzvadzi yangu maita basa mozondibata mangwana ayo ndokubatira mangwana I think even kana ikaita best ndogona kuti maybe mise kuna maiguru wangu vari kuzimbabwe no problem zvingori kwamuri okay vanhu right saka guys hanzvadzi ava vakanga vatorigwa 3.5 yecos nevamwe vanhu handika same people ivavo ndo vakanga vatorera mukadzi we6.5 yandaikudzai musei chiti pane mukadzi pane 6.5 yanyaiswa futi maakaunti mangu endarikafa animona saka vanga vatorigwawo 3.5 pounds animona because ndizve last year izvi vachinzi vanozopiwa kosi last year muna march asi vabhadhara last of last year mozati guys mari yanga yakatowanda zvokutodaro last of last year saka tanga chingonetsana kuseri kuti chingonetsana nekuseri animona kusvika tazosvika pakunetsana zvokutodaro last week iyoyi zvokutodaro kuti ndakapesana ndapinza vamwe vanhu vemutemo vanoshanda kunoku vakapesera kutaura language yodze kunoku zvinove zvakaita kuti munhu asvike pakaona kuti tinotoregwa malicense zvokuti akasvikonyasona kuti tinotoregwa malicense handimaona so ndangofarawo zvangu at least in the midst of zvese zvimwe zvinenge zvichiitika kune vanhu vari kungofarawo neni vari kungorikavhawo mari dzavo anoona iwo unenge uchinziwo mbavha wakabawo asiwo hamunoti mbavha inogona kuzononetsana nedzimwewo mbavha sei kuti idzosai mari dzavanhu mari ichibuda anoona hamunoti zvinozofamba sei ipapo but I'm just happy hangu kuti mari dzevanhu vanhu vemacos tara chokwadi gazani kunyeperei mari dzemacos vanhu havadzosi
havadzosi mari dzemacos zvekumhanya. Munoziva kuti nemhaka yei guys, nemhaka yekuti kuno kucha one thing chokwadi chiri paground from ikoko kumapurisa nekumahome office. Havaiti nyaya idzi dzokuti kwai wakatorerwa mari kudi ukaenda kumapurisa kunonzi civil. Endai kucivil. Mapurisa hatomboentertaini nyaya idzi, havatoentertaini nyaya idzi. Saka vemacos they know about that. Hanimaona hapana, havasungwa kunokonzi icivil court nyaya dzemari ndaimopedzerana. Saka vemacos kazhinji kana watodzoka mari yako yadzoka utotenda Mwari kuti Mwari makanaka nekuti hadzidzoki mari idzi. Hanimaona icivil. Wanda kuti icivil. Mapurisa kuhome office kwachona handika kambani yacho kuti inzi yarifoko inenge yatoita vatotanga vatomboinvestigata paita nyaya dzokuti vanhu varipota kambani and stuff like that voinvestigata. Musavhundusigwe guys, musanyepegwa. Ndoda kukuza ichokwadi chacho chiripo paground. Tine vanhu vanoshandako, tine vanhu vatobvunza, tine vanhu tave paground takunyatsoita chiziva. Musavhundusigwe. Zvazokunzi hanzi kunonyogwa mapetisheni kozonzi tida kunyora tauya nepetisheni yedu yatauya nayo kuti ningi uyu kambani yake ngaibva azvishande zviya kunoku. Chokwadi chakanaka azvishande. That does not work zviya. Imi makatenga kumana mapetisheni zvinzi kambani yanhingi ngaibva ndeipi yamakaona yakafako. Ndeipi yamakaona vane torine more pressing issues. Zvokuti kusora chitedzana nezvekuti kwai Mazimba kune chipetisheni chinongotogwa chokandwapo zvatopera. They don't. Kutaura nevanhu vari koko home office ndichibvunza kuti imini zvinombofamba sei. Vaitofanira kuseka tati tichiona dzunguru rine Mazimba. Dzunguru hatinaro so Mazimba. Vane kumusha unongotarisa. Anziko ya solid. Yamaivaive kuAfrica ine. Yamaivaive kuAfrica. Ndiyo ndikutaura Anable ya solid ndiyo yana mai mazowa nditi. Ndiyo nama yamaiva yaka. Ndaiona nyaya yatenderera yaenda kumasocialites akawanda. Vanhu vaiva vakatozvidza kuti hatibvise ndatibvise. Ndochokwadi chiripo. Hanzi sim account no yekutanga yaya 6.5 yamai vaiva vakati ndipe ndakaisa kunoko. Vakati ndipe hama yavo iri kunoko. Kuti vari kutsvaga muCOS handizivi saka ndiye ndakapa. Yekutanga 6 ena kwenda kuAfrica. Kuafrica ndambofira ndakatumira kana senti. Vakati iende kunoko. Saka ndizoti ingazondinetsa here kusa kuAfrica ndambotumira mari dzakwenda kuAfrica. Handizivi. Ani muri kuona. Saka home office ndezvekunyeba zvezvokuti kwai avatomboteerere zvisina nebasa resezvo. Vanotasa kana wazo iwe mapurisa muno kana waita mhosva yako yakanangana newe ndopo vanozouya vachitanga vanotangira ipapo. Animaona kana pasina zvokuti kwa yeye ninga kazodai kupi akazodai they don't havana nguva havatozviteereri izvo. Kana iyo home office haina nguva izvo vanotorema more pressing issues ari kutoitika muno munyika. Kungoti tinenge tichivhundusigwa because tinenge tisati taziva. Unoyo chingovhundusigwa usati waziva takuita takata imagine paunovhundusigwa papo unodobva umvoda unositanga kuzvitsvaga kuti nyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei umvota kuda kuzvitsvaga wozonyatsokuona chokwadi upedzisira watooma nekuseka kuti kote tichingovhundusigwa zvedu hakuna makambona Boris yakamboitirwa petition womuno ya Boris muya wakamboitirwa petition ndio muno Boris wokumboitirwa petition yakaenda nekupi hakuna dzinoenda dziya ndio chokwadi chiripo vanoti we've got issues dzitori pressing atisore tichimhanyisana nezvakadai nyika ino ndio iri fair manje iri very fair pamutemo very fair havangomanyi nezvinhu zvisina nebasa rese ngoti kwaitawa zvakati takutomanya neguwa tatodai tazodai vane zvekutoita zviri nani nenguva dzavo. Ndosaka mtana nyaya dzemacos vanakwanda varingodyirwa mari guys. Hanimaona vanhu vemacos but zvakangoipa unoona ukaramba kudzosera munhu mari yake kana wakatora mari yemunhu yecos wakabira munhu cos mari dzemacos idzi chero ukati akwaona zvaunoitwa nemapurisa fine hauna zvanoita nemapurisa but musakangana kuti kuna mwari kumusoro kwanoona kuna mwari musoro kwanozongoona still zvemacos izvi munobudirira nyungata yamunoita nazvo but zvinozongouya sani zvandangoti ndangoti ndigai ndifare nangofarawo ndikati mari iyi yakandowanda kuAfrica imari yako vanga vasisina tarisiro last year satingokweshana naye kusvika vazongouyawo vatanga tatomboitawo nguva tichinetsana navo hanimaona kusvika yazongouyawo saka itori achievement yavo utotofara because mari iyoyo at least you can do something nayo hanimaona you can do something nayo antimazvona demari vaiti mutungamira ndazoita date collecting company yangu zvino inini ndiri mbavha kana ndida kucollecti gowo mari inocollectiwa nani kana ndabawo vanhu vachida kuzocollecta kwandiri vanocollecta sei so guys muve nezuva rakanaka guys regai ndiende kubasa. I think nguva dzakwana dzekuti tichienda kubasa manje moswera zvakanaka guys handitika murunyararo murudo tobatana hanzi yese namai
Amai vaya handizii kuti nyaya yavo I don't know kuti chaita sei. Serious. Makaona ignorant nyaya yake kubva angobloka munhu ukabloka kwese unobva ita sei. Molini uri kuona kutaura pano. Ndiani ambosungwa sofa nenyaya yeCOS. Usangomhanya kutaura zvausina kunzwa. Uri kunzwa ndati kudini? Nyaya dzemaCOS kuenda kumapurisa ako kunonzi civil. Molini inonzi civil. Sofa inotonzi civil. Bvunza vanhu vese, bvunza vanhu vadziya vari kuita zvokolekta mari vari kuita zvemaCOS skamasuku. Indanovabvunza kuti mapurisa kwavakaenda vakasvika dzinotonzi ndedze civil. Indai kucivil. Ukabira muno obviously unosungwa. Idzemasiwo izochinjana mari idzi kunonzi civil. Iwe ndodonyepera vanhu Morini. Iwe Molini ndotonyepera vanhu. Ndokunyepera vanhu. Kotonzi civil. Iwe ndotonyepera vanhu. Kuti unotonzi civil. Indanobvunza vakaripota kumapurisa nenyaya dzemaCOS. Indagoye usati watanga indanobvunza vakaripota. Handisi navo vanhu vakaenda noripota kumapurisa. Ndinavo vanhu vakaripota ndifunga vanenge 4 vakanoripota polisi. Indai movhura case. Indai movhu. Zvikanzi civil court. Zvikanzi civil court. Scamming is coming. Andiwana. Because menge musina kubigwa. Handiti vanhu vanenge vachinzi havana kuita zvokuti munobigwa modai so. Vanenge vachinzi makachinjana makaita matransaction. Makachinjana mari. Imbonobvunza iwe unongotaura uyo wagara muUK makore asi imbonobvunzisa unyazonzwisisa. Imboni anobvunza ini ndobvunza kana mataura papa indonyarara ndozonozvitsvaga manje. Ndinyatsogwisisa. Imboni anozvitsvaga kuzozokondudza Molini iwe. Ndiudze munhu wani so far iwe Molini waona so far ati mbavha idzi dzinofana kuti dzingoita dzingosungwa dzingobatwa amene vanhu vakangobabata vangoona kutamba navo vangoita zvokuvongoona kuita navo. Ndiudze wani munoti tamona uyo asungwa apinda mujeri. Ndipe wani indongotaura chokwadi chiripo. But not to say kuti kuba kwakanaka kwakaipa kutora munhu ari kuAfrica munhu ari vhari ari bhumari kana even ari muno. It's wrong. But ndipe one example yemunhu vari kungofamba vose mbavha dzatitaura panapa dzisedzi imbavha dzatogwa pa dziri kungombeya dzirimo muno muUK muno dzirimo. Don't you think kuti vakasungwa vanhu vazvoita public knowledge? Vakasungwa zvoita public. Ndipe one akambosungwa. Vanongombeya achingomberereka varimo muno nanhasi varimo. Kungotaura chokwadi ngoti vanhu ngavave careful nyaya dzemaCOS guys akutyisa. Uda kutyisa especially kana vakatorwa COS uri kuAfrica uko ari kuno unoita sei. And the reason why muchiona chichero kana mapurisa vanhu havavharigwi because kune chinzi civil. Chokwadi chakangonaka. Hands is time they are under serious investigations. Ivo vanhu here Sibongile. Ivo vanhu vacho. Alright, time will tell. Regaiti gozoona. Time will tell. Regaiti gozoona. Takamboona before nyaya dzakurumbira kudai so. Handika takamboona pepa ya Simba chikaza achititeki na Olinda. Achitevera Olinda kumasura achiti Olinda na nasi. Angori nekambani yake. Hands live mbasi. Alright. Regai ndigoningirira. Regai ndigoshandisa imwe phone ndikangobva panapa inenge isisina ndikekiri. Inenge isisina data. Unaona? Tikamona chitete munhu vakawanda meno zvinozopera nepi saka vano investigate makore manganiko. Nice Bongile. How many years do they investigate? How many years? How many years? Ha guys name mbondibvunzira iwo how many years? Tozoona tigosobvunza ipapo kuti investigation yacho inoita 3 years. Tirini pa 3 years atokwanaka. Vachingopaila mhosva. Vachingopaila dzimwe dzichingouya vachingotadzedza dzichingodaro. Amen. Tichazoona time will tell. Time will tell. Let's wait and see. Time will tell. Time will tell. But they only suspend. They can take up to 3 years, but they don't pick you up without enough evidence. But yakakambo suspend. Ayo msora kama papa and it was a different issue. Paya inga reasons anga ripo kuti suspend gwe. Yanga iripo one reasons kuti wanga wasina kusubmit mapepa idiwa. It was the reason yanga iripo one papa kuti yanga isina kusubmit mapepa idiwa pavaka submit ikabva yadzoka beki. Amva vanoshanda Sibongile 3 years vachingosubmita idzi dzimwe nyaya dzichiramba dzichingouya bva vanopesera vane makomo enyaya yazvo. Amene anyway tichazoona not 3 years akatokwana akatatoita kutopinda mugore rechifo regaiti gozoona pacho ipapa. Amen but tichibvunza wedu vamwe nekutaurawo nevamwewo
unotoona kutoti hapana mandosvika pakutolusa hopu dai kutopera hopu nazvo kana achizobatsirikana havo achizobatwa achisungwa zviro zvakanaka nokuti ngotorera munhu ari vulnerable its wrong zvakangoipa but even though chero kasasungwa zvako kune munhu anogona kuzokupedzera masports musoro kudenga mwari anokupedzera masports saka kuzongoita ako mhosva chitemba kuti nekuti kuno kundoziva system yacho tinozodai mwari anongozopedza masport mwari haana system guys ndikati ndigozotanga nemifoni tichinda kubhasi handitika ndakutobuda iyi inenge isisina